Kazivai zvakare vana vaMwari, toda kuchingamizira chirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Vatanga kutibata nhasi, tinokutendai Mwari akuitirei zvakanaka. Pachirongwa pano tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo inopindurika neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka nemiwo sunungukai kutumirawo zvakare mibvunzo yenyu. Namba dziripo pazasi apa, dzimwe dzamunogona kushandisa dzapasa Madzorera dzinoti 0772 918 335. Saka regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa, tione kuti tingabatsirana sei. Uri kutiwo, kunhai pastor, according to Revelation 1 verse 7, vakabaya Jesu vachamuona papi. Is it after the 1000 years? Okay? Saka munhu yakaverenga nyaya 1000 years iri kuna zvakazarwa chapter 20 verse 7 kuti pachauya Jesu Kristu Satani nengirozi dzake vachaiswa mutirongo for 1000 years, vatsvene voenda kudenga. Then after the 1000 years the devil will be released from his prison. Saka ari kunetseka kuti vari kunzi kunyange nevakamubaya meso ose achamuona. Gaitiverengera zvakazarwa 1 verse 7. Revelation 1 verse 7 inoti iyo, behold, he is coming with clouds, and every eye will see him, even those who pierced him, and all the tribes of the earth will mourn because of him. Even so, amen. Tarirai unouya nemakore, meso ose achamuona kunyange vakamubaya. Okay, please take note of that. Meso ose achamuona kunyange vakamubaya. Now, there's no need for me to say kunyange vakamubaya kana vakamubaya vacho vari mugroup remeso ose. I can't say meso ose achamuona kunyange vakamubaya kana vakamubaya vacho vatori mugroup revachamuona. It doesn't make sense. So ndokufana ndo zviri kuconfuse munhu kuti kana paronzi meso ose achamuona kunyange vakamubaya, zvinoda kuti vakamubaya havafaniri vachimuona, but vakunzi but also even those ones, kana mama muchifunga kuti vachamuona. You see, saka toda kugara tadzima pfungwa yakuti is it after the 1000, because after the 1000 years everyone will be alive achitoona Jesu. Saka hatigoni kuti vanhu vese vachamuona kunyange vakamubaya iye munhu wese ari kumuona. Vanhu vese vanga vari mubhazi vakafa kunyange nevanga vari mubhazi vakafa. What are you saying? But ndikati vanhu vese vanga vari mubhazi vakafa kunyange vaiva mumota, zvinoti vanga vari mumota were not part of the group that was in the bus. Saka kana ikati meso ose achamuona kunyange vakamubaya, it means vakamubaya must not be part of those that would see Jesus Christ. So this is at the second coming. Ndakuverenga verse inoprova kuti after 1000 years everyone will be there, will be alive. It's Revelation 20 verse 7. Now when the 1000 years have expired, after the 1000 years, Satan will be released from his prison, and he will go out to deceive the nations which are in the four corners of the earth, which means the whole world, Gog and Magog, to gather them together to battle, whose number is as the sand of the sea. They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city, and fire came down from God out of heaven and devoured them. So Satan, after the 1000 years, that's when he's going to be given another chance to deceive the whole world. Munhu wese anenge atoripo ndo pachaburuka Jesu Kristu owaparadza nemoto. Saka hatigoni kuti vanhu vese vachamuona kunyange vakamubaya, ivo vatoripo vanhu vese. Saka ndepapi pavari apa? Mukaenda kuna vaTesalonika wokutanga chapter 4, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Now kana kati the dead in Christ will rise first, it means pana vanhu vasiri kunomuka. Those who died but not in Christ will not resurrect when Christ will be coming. Saka pari kuya Jesu Kristu hwamanda ichirira, vakafa vari muna Kristu vachatanga kumuka. Kureva kuti vanofa vasina kugamuchira Jesu Kristu havamuki ipapo. Saka ndo panofanira kuuya statement yekuti paanouya nemakore ipapo apa hwamanda ichirira, meso ose evapenyu achamuona kunyange vakamubaya. We don't expect vakamubaya kuti vanga vari pagroup iri, because iri group revatsvene chete, but vakunzi even those ones who are not part of this group will have to see him. Why? Because Christ made a promise to them. Paanga achiroverwa achisvipwa achita se akapromisa kuti muchaona mwanakomana womunhu achiuya. So that promise must be fulfilled, because akati vapromisa muchandoona ndakudzoka. Saka hativatarisiri kuti vanga vari paboka iri riri kuona Kristu panorira hwamanda, tsuri ichirira, izwi richidanidzira. We don't expect them to be part of that group. Ndosaka vari kunzi even those ones. Saka zvinoreva nezvekuti panenge pachirira tsuri hwamanda ichirira, vakafa muna Kristu vachimutswa nokusavaura, according to 1 Corinthians chapter 15 verse 50 to 54, vapenyu vari muna Kristu vachishandurwa sekubwaira kweziso. Ava vachamutsirwa kuti vangomuone bedzi, because akavaudza kuti muchandiona. So they must see him, but because they are not
translated pavanomutswa sezviri kuitwa vamwe vese vakafara muna Kristu, still the glory inenge yakatenderedza Jesu Kristu will also consume them. Obva vangofa futi. So vanongomutsirwa nyaya yekuti vangomuone, because Kristu akati muchandiona. That's that. So it's not after the 1,000 years, because after the 1,000 years, every human being who has ever lived on this planet will be alive. Saka hatigoni kuti pozonzi even vanhu vanga vari mubhazi vese vakafa, kunyange vanga vari mubhazi vakafa. What are you saying? Asi ndikati vanhu vanga vari mubhazi vakafa, kunyange newe mumota. It's a different group. Saka pari kutaurwa a different group which we don't expect to be part of the main group. We don't expect the group of those who pierced Christ to be part of those who will see him when he comes for the second time. But because Christ promised them, they will be resurrected to see him, and then they will be consumed. Nembiri inenge yakamukomberedza. Kuda kudaira kuti zvajeka, dai Mwari akaramba achitikomborera. Amen.